There is this shocking picture rutendera pasocial media rinoonekwa kunzi vakomana nyika yeZimbabwe muri kunzi muri kutamburwa. Vanhu vaya vakadhura maconclusions vakati vanhu vakutorarama nekuda kwemari dzavanoreceiva maremittances anobva kune dzimwe nyika. Noda kwokuti aiwa this ZANU-PF government have failed. Vanyazoona kuti aiwa vakomana the ruling party vari kukona kumhanya chino. Sarambira mashuka mudanyigo panapa nodwa subscribe like turn on the bell like timira panapa pahandle yeX vakomana vanoposta this picture ramuri kuona iri ratinoona kuti icommunity aiwa yenyika yeZimbabwe tichiona kuti mumarural areas vanoposta these pictures onyara chiti what is the Zimbabwe problem today? Our parents, both the ZANU-PF and opposition, now survive on diaspora remittances. Without it, they simply die. Our parents grow old, permanently separated from their kids. Imagine a country where you will never live with your mom, dad and siblings. Mashoko anoita panapa nevakomana vatinoona kuti these are activists vari kuya vachifamba vachiexposa zviitika nyika yeZimbabwe vachiti aiwa unospenda the rest of your life aiwa wakaseparatiwa nemasiblings pamwechete nemaparents ako kunyange uri muopposition kana kuti uri the ruling party vari kutaura vachiti aiwa this field politics yevakomana the ruling party iri kuaffecta vanhu to a greater extent vatinoona kuti people they are now surviving nemari dzinotobva kune dzimwe nyika kudiaspora. Otherwise kana usina mwana anoshanda kunze kana hama yanowirana naye inenge ichikutumira mari aiwa ungatofa zvako nenzara. Mashoko atinoona kuti people vari kuya vachiexposa vachitaura mashoko ekuti vanzwikwe vachitaura mashoko ekuchema asi zvongozikanwa zvonzi mwana asikachema anofira mubereko vari kuya vanyatsotsanangura kuti aiwa vakomana ngavaise change kana vachinge vaapointiwa kana kuzviisa pachigaro. Tudze mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu, subscribe like turn on the bell icon.